Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndaipota ndichinyepera varume vandaidanana navo kuti ndava nepamuviri, then ndobva ndapiwa mari. Saka pane umwe uyo akazozviziva, so handichazivi kuti murume uyu akazvifambisa sei. Nhai kana munhu asina kukuroora, rukawo runokwanisa kubatira here pauri? Because he then found out, akabata foni ndokubva achizoona mamessages awo andainge ndatumidzira imwe friend yangu ndichitaura nezvayo nyaya yacho iyoyo, kuti ndainge ndichiita mari chaizvo nekuti ndainge ndichinyepera varume vandainge ndichidanana navo kuti ndava nepamuviri. Then ndokubva achizoti one day akangouya aine mari, ainge aine 6,000 rands ndokubva andipa. Takarara tose. Mangwana acho makuseni paakaenda ndakasara ndichinzwa mudumbu mangu muchirwadza. Saka vamwe madzimai vanoti kwainge kuri kutodavirira kwerunyoka rwacho irworwo rwakanga andipa. Then ndakazoti nerimwe zuva ndiine imwe boyfriend yangu, takarara tose. Then mangwana acho makuseni akamuka achiti ainge achinzwa musana wake uchirwadza. Akangoita mazuva 3 kwava kutofa azvimba dumbu. Ndakati zvimwe kuda maybe ainge ari munhu ainge ava kurwara. Mukomana acho mushure mekunge iye afa murume uya ndakabva ndachizorara zvekare neumwe mupurisa but muSouth African wemuno, ndokubva atanga kungokomplaina zvekare achingoti musana wangu uri kurwadza, musana wangu uri kurwadza. Then ndokubva atanga zvekare kuzvimba makumbo nedumbu akabva afa. So far mukomanashi handisi kana kutombonyepa. Ndine varume avo vanokwana kuita 6 vakaenda muvhu nekuda kwangu mushure mekunge ndarara navo. Vose varume ava vakangofa vakazvimba matumbu zvekare nekuzvimba makumbo. So ndichiuya panapa ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Iye ndakatombomubvunza nezvayo nyaya iyi ndikabva ndati, naiwe kazi wakandiisa rukawo here sezvandainge ndakaudzwa namadzimai vaya? Akabva aramba. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kune munhuwo here kunze uko anozvikona izvozvo zvekubvisa rukawo ange achindibatsira? Because I am still young, I am still supposed to get married. Zvino ndikazopinda sei mumarriage yacho apo ndichinzi ndakaiswa rukawo nemurume iyeye apa ari married zvekare? Ende ndinowanzo kuti kana ndikamufonera anokwanisa kutodropa macalls angu apa ndinenge ndichida kumubvunza kuti saka kana wakandiisa rukawo at the same time kumba kwangu usingachauye, haundipi mari, hauite sei? Kungondikaurisa here uko kwawakaita? Anenge asitomborina kana mhinduro zvachose. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi, is it possible kuti munhu unokwanisa kuiswa rukawo nemurume asina kukuroora? Hanzi 6 sofa varume vandarara navo vapera kufa. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndingangoti matambudziko angu akatanga mainge muri mugore ra2018 mushure mekunge ndapiwa Christmas gift yehandbag nevamwe amainini vangu avo vainge vabva kuAmerica. Kubva gore iroro kusvika pari nhasi ndiri munhu anongoshaya mari. Chiri kundinetsa manje, it is hard to believe kuti shuwa munhu ari kuAmerica angazoswera achida kuroyawo hake munhu ari kutongozvitamburirawo ari kunoku kuAfrica. Does it even make sense? Naivedare. So amainini ava vakaenda tichiri vana vadiki chaizvo ndokubva vachizouyawo kunoku kuAfrica. This was in 2018. Asi ivo nekuda kwemapapers avo hazviite kuti
vange vachizoenda kuZimbabwe acho avanoshandisa. Saka vainge vari muno muSouth Africa. Iniwo sezvo ndainge ndiri padhuze navo ndaivaona daily, vakabva vachizondipa imwe handbag yavakati yainge iri Christmas gift iyo yavainge vandivigira kubva kuAmerica. Asi usiku hwacho ihwohwo pavakandipa that Christmas gift ndakabva ndachizorota ndichidyiwa neshumba. Ndakabva ndachizoenda kune vamwe madzimai vakabva vati pane umwe munhu weukama anoratidza kuti iye akugangira but achishandisa midzimu iri pauri inokuchengetedza. So I did not want to believe that sezvo ndiri munhu anoendawo kuPentecostal. Ipapo ndakangoendawo ndichida kungonzwisisa hope idzodzo because dzakandityisa kuti kurota ndichidyiwa neshumba zvekare neshato. So mukomanashi ndakabva ndachizongozviudza kuti maybe dzainge dzingoriwo hope. 2018-19 nothing happened. Zvakachizotanga mugore ra2020 murume wangu ainge aine kamari kaainge ainako kaainge akandibatisa achinditi sezvo kushanda kwacho kwava kuti netsei iwe uchichengeta mari iyi. Mari iyoyo mukomanashi yaingopera, so ndakaibata mumaoko ichingopera chete ichingopera. Kudzamara murume achizondibvunza kuti wasarwa nemari kunotarira kudai, ndikabva ndaona kuti ko mari zvayainge yatopera. So ndakazozviona kuti there was something that was going on. Mugore ra2022 pandakaenda kumusha ndainge ndiine 9,000 hard cash yandainge ndiinayo. Ndatobhadhara bhazi, ndatoita sei murodhi. Mari iyoyo handina kana kumbogara ndakaibata. Asi tichizonosvika kumba tichizoverenga mari iyoyo nemurume tikabva taona kuti kwainge kwasara 7,000. 2,000 kuti yakaenda kupi ndakashaya kuziva kuti yainge yaindepi. So zvinhu zvakatinetsa kuti tabirwa mari yacho maybe tainge takagara padhuze nemunhu ane mushonga because mari iyi mukoma yainge iri panzvimbo imwe chete but 2,000 was missing. Then takazodzoka kunoku mugore ra2023 takashaya mari zvekare yainge iri mumba. Now mukomanashi ndiri munhu wekuti kana ndikangobata mari chete mari iyoyo inotongodisappear ndisingazivi kuti inenge yatorwa naniko. Kana mukaposta nyaya yangu ndisevhiseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Saka hanzi it is hard to believe because amainini ivavo vekuAmerica vane mwoyo wakanaka. Pakaipa. Let us try to assist here in the comment section. Hanzi pandakangopiwa handbag ndo pandakabva ndachitanga kuita mabad luck ekungorasa mari. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakazosvika pakurwa navamwene vangu mushure mekunge vanditukira amai. Saka murume wangu iye ari kuSouth Africa ari kuti haachandidi ende paari kudzoka kuZimbabwe ari kuti handidi kukuona uripo pamba ipapo nekuti wakarova amai vangu. But mukomanashi kubva zvandakapindawo mumarriage vamwene vangu vakatotaura kuti ivo vainge vasingatombodi kuti ndinge ndichizova mukadzi wemwana wavo and it was by mistake. Vakabva vati I'll make sure kuti marambana. Saka tainge tiri vanhu vekuti tainge takangomakana navo vamwene vangu but I will make sure kuti I avoid her at all the times. Asi dzimwe nguva vaizondiudza mamwe mashoko ekuti anorwadza kuzonosvika apo vachizononditukira amai vangu ndokubva tachizotanga kurovana paya. So mushure mekunge tarovana vakabva vachizodaidza hama dzavo ndikatombosungwa mukoma ndikanogara kujeri for about 10 days ndokubva vachizondiburitsa zvavo. So ndo zvakaitika izvozvo. Now handichazivi kuti ndoita sei, ndogara here kana kuti ndoenda zvangu. Ndakavakumbira hangu ruregerero but ivo vakabva vati havakwanise kundiregerera nekuda kwezvakaitika. Please help me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Pakaipa. Let us try to assist here in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi hello mukomanashi ndisirewo nyaya yangu makavika chitupa. Ndiri murume ane 32 years
inini yangu haisi confession, but ndinotodawo kubatsirwa mumhuri medu takazvarwa takawanda, asi mudumbu raamai vangu tiri 8, 5 boys and 3 girls, ende pavakomana ndine wekutanga, asi handisati ndaroora. Vamwe vese vakaroora nekuroorwa, saka zvinhu zvekuti zvinondinetsa nekuti ndikapinda murelationship kupera kwazvo ndinenge ndatobata mumwe wangu akavharirwa, ende chimwe chinoitika pandiri, I don't think kuti ndinozvarisa nekuti handisati ndakambomitisa. And my last relationship takadanana muna June last year, ndikatanga kugara naye munhu uya kusvika December, ndopandakamuti ndava kuda kunokuroora. Tinogara kuno kuCape Town uyezve ndokwatakasangana, so ndakamusiya kuno ndikaenda kumusha, and kumusha kwake vaitozvidziva kuti mukuasha ari kuuya kuzoroora. So ndichisvika kumusha kwedu iye akasara kuno kuCape Town, saka vabereki vangu vakati hazviite kuti unoroora munhu watisati taona. Ndikati auye kuno kuZim, ndikavanzwisisa. So musi wa26 December ndakakwira bhazi kudzokera kuCape Town. Mumwe wangu handina kumuudza kuti ndiri munzira kuuya, ndakangokaruka ndasvika ndokubva ndawana akavharira mumba medu, ende aitoita zvekutobhadharisa vanhu mukomanashi. Ndakaita hasha, but handina kana action yandakatora, so ndakazomupa mari yekuti aende kuhama dzake. So chakazoitika kubva ipapo mukomanashi ndakazobatwa nemweya wekungohura, so ndakazopinda mumagroup epafacebook dating ndichiposta ndichiti ndotsvakawo wekuroora. Mukoma pakauya vanhu vakawanda kuinbox kwangu, mukoma ndikatanga kuhura, ende mari ndaitova nayo yekuti munhu akati haana yekukwira ndaimutumira, nekuti ndine kambani yangu yandakatangawo last year October yeconstruction, but zviri kufaya. Mwari vaita kundivhurira nyasha. So mukoma kubva musi wa1 January kusvika nhasi ndakarara nevakadzi 56 pasina kana dziviriro, asi inini chirwere ndagara handina hangu. So mukoma ndotsvakawo muprofita angandibatsira kuti ndinge ndichizokwanisa kuroora nekuitawo vana. I'm not happy neupenyu hwandiri kurarama. Mukoma chandinonyanya kuvavarira kuroora nekuita vana, ende muna machi ndikuda kuenda kuZimbabwe kunotsvaka wekuroora. Nditori pakutsvaka, kana paine vanokwanisa kundibatsira munovapa nhamba dzangu, uyezve ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section, mundizivisa kana maposta mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi kubva musi wa1 January kusvika nhasi uno pavanditumidzira message musi wa18 February, hanzi ndarara nevakadzi avo vanokwana kuita 56. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Audio iyi ndakaitumidzirwa uri usiku, panga pakaipa. Ndakabva ndamhanya ndikanobatidza light pandaiteerera audio iyi, because ndakatogara zvangu ndiri murima ndichinzwa nungo kubatidza light. Zvikanzi panoita sekunge pane zvinhu zvinouya zvichidya chikafu chandinenge ndichidya. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatiteererei audio yavo iyo yavakanditumidzira. Ndada kuti mugozondibvunzirawo darling, nyaya yangu zviriko here izvozvo. Ndichikura ndane 46 years, ndichikura kumashure uko kana nati kuma 20 something, ndaidya nevamwe tete vangu. So tete ava nitoriwo nembiriwo dzavo dzoushereketwa, kana kwavanogara vanoshereketwa hwamarara. Ndaidya, saka chikafu chaidonha patebhuru, unoona. Ndakabata chikafu chaingorikana chadonha, ndobva wanditi unokochifidha zvidhoma kana kuti zvivanda or something like that. But iye zvino ndakuzviona kuti izvi ndikaizvi ndozviri kuitika mukati meupenyu hwangu. Hapana pandinobata chikafu chisingadonhe pasi. Ndichidya, kana ndikava careful sei, ndinodonhedza chikafu zvisinei kuti chadonha by mistake, but chikafu chinongodonha ndichidya. Chero kana ndakamira kana pasitovu ndichibika chaizvo, ndogona kurekedzana ndadonhedza, kana nyama inongobuda mupoto ichidonha pasi. Saka handizive kuti ndizvo zvavaireva here izvozvo. Ndo zvandogara ndichisangana nazvo mukati mekurarama kwangu. Saka naida kuti kune vedare
pane zuro wenyaya vanotarisa kuti zviriko here zvishuwa zvinizvi. Ndo zvinondinetsa. Saka tinotoona kuti upenyu hwangu hwakasungikana nenhaurirwa idzodzo. Iye zvinondigere mukati menyika yevatorwa inoyi muSouth Africa. Kumba kwatakabva kwatova kure zvakanyanyisisa, but still ndinongoramba ndichingosangana nedambudziko iroro rokurasa chikafu. Chinogona kubva kana mumuromo chaimo chichidonha pasi. Saka handizivi kuti ndingabetsereke sei. Kana zviri izvo zvavaitaura kuti ndineterwa kana nezvidhoma kana zvanenge bhozi zvinenge zvichitoreva kuti ndikutofidha zvidhoma. Kudonha kunoita chikafu, zvidhoma zvinenge zvinotera zvinenge zvichidya chikafu. Saka ndoda kuti ndibetserekane. Zvinhu izvozvo zviri kunditambudza, zvakundipa munyama mukati mokurarama. Zvinondipa munyama mwoyo isingatomboiti. Mabasa, unongoenda kumabasa uchisenza, mari dzacho kwadzinoenda hauoni kuti dzinoenda kupi. Kushorwa. Chero kana nemudzimai wangu andigere naye, unosvika imwe time yeungori kana achingondishora kana kunditukirira kana pasina. Saka handizivi kuti zvingava izvozvo here kana kuti pane zvimwe zvinenge zvichitoitika hazvowo mukati mokurarama kwangu. Naida kuti nyaya yangu iyi mundiposterewo, mundibvunzirewo kune vamwe kuti zviriko here izvi. Kana ndakabata zvinhu zvinongofa mumaoko mangu zvisina kana tsananguro. Zvimwe zvayo handitombonzwisisi kuti zvinofamba sei, kuti zvinombondifambira sei zvinhu zvacho. Hei, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvinhu zvokuti zvinorwadza, zvinopisa hasha. Asi inineka inini musi wandinobata munhu ka munhu ndomusvitsa kure chete, because how can you be so evil zvekuti unosvika pakuisa munhu papunishment, uchipa munhu mabad luck in such a cruel way. And zvinowanzokuitika ndezvekuti samukoma vedu ava zvimwe kuda ndo vanenge vakatonzi naMwari is supposed to be the Moses of his generation. Vanofanira kuti vange vachizosvitsa dzinza ravo rose to the land of milk and honey. Then umwe munhu obva atongonzwa godo, obva atongovakanda mweya wejambwa nemunyama. Handizive kutiwo tiri vanhu vakaita sei sevanhu vatema, but zvakangoma hazvo vedhuwe. Zvechokwadi hauna kana chaunombofawo wakabata chikaendeka kana uine macases pamusoro peupenyu hwako. Chikafu icho chinenge chichidonha, hakusi kungonzi chikafu chinenge chichidonha, but it will be a sign yekuti chose chawabata hapana chinobuda. Vanenge vakatoiswa mweya weudyi, ende zvechokwadi havana chavanofa vainacho vakaburitsa. But dai taregedza kuita mweya wakadaro, it is a painful thing. Zvinhu zvinorwadza, asi ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.